Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai: hei, kudzinza uko kwandinobva mukoma, vanhu vanotoita sekunge zvitori normal zvekunzi iwewe une chikwambo, and most of my relatives zvikwambo izvi vanazvo kani, even vatete vangu ivo vanotogara vachitoseka zvavo vachitoti ini zvikwambo zvandiinazvo ndinokwanisa kutoita business rekuhaisa zvikwambo each and every day ndichihaisa zvikwambo because ndinazvo zvikwambo zvakawanda. Vaitoti hanzi vane zvikwambo zvekuti zvinokwanisa kutozadza bhazi. So mukomanashi, the very first time pandakaona chinonzi chikwambo zvakaitika musi iwoyo, ndainge ndichitoona zvangu TV, vabereki vangu vainge vasipo. Ndo pandakabva ndanzwa kuti mubedroom mevabereki kwainge kuine commotion yainge ichiitika ikoko. Ndikabva ndati what is going on, ndokubva ndaenda kuya. So ndakati ndaenda kuya, ndo pandakabva ndazoona chidhara. Kwainge kuine chidhara ichi chainge chiri busy chichiverenga mari. Ndakabva ndati ko iwe umbori aniko, because ndaitofungidzira kuti maybe yainge itori mbavha. But mukomanashi, what I then discovered was that chimunhu ichi chainge chitori chikwambo. At that time ndakabva ndatadza kutaura, ndainge ndava kusagona kutaura. Then vabereki vangu ndivo vakazouya, and ivo vabereki vangu vakabva vatondiudza kuti ikoko kwavainge vari vakabva vatozviziva kuti inini ndainge ndatoona zvinhu zvavo. All of a sudden vabereki vangu ndopavakadzoka vakabva vati kwandiri, iwe chinhu ichi chawaona unoziva kuti chimbori chii here? Ndikabva ndati kwete, handizivi kuti chii. Then vabereki vangu vakabva vati chinhu chandainge ndaona ndicho icho chinonzi chidhoma. Mukomanashi, ndakavhunduka, but vakabva vanditi usavhunduka, icho changu kuchikidzira chete, changa chichitamba newe because icho chine musikanzwa, but hachimbofi chakakuuraya, kwete, no, nekuti icho chakangofanana nagarden boy uyu. Apa vainge voreva garden boy wedu, zvikabva zvanzi chakangofanana nagarden boy wedu and hachimbofi chakandiuraya. So mukomanashi, ndo the first encounter that I had nechinhu chinonzi chikwambo kana kuti chidhoma. From there on, I think kuti vabereki vangu vakabva vazovhura a portal to another dimension, because ndaikwanisa kutoti dzimwe nguva ndakarara ndobva ndatoona kana kitsi iyi inenge ichifamba, but ichifamba kudaro inenge ichifamba iri upside down on the ceiling. And when I would tell my mom, zvimwe zvacho vaizotopedzisira vava kutondituka vachinditi, iwe, you do not need to keep on telling me kuti waona chakati. What is so special about seeing a cat that will be walking upside down? So I grew up in that type of a family, mukomanashi. But even though in my family there is a lot of witchcraft that takes place, isusu zvekwedu mukoma, like zvidhoma zvacho zvakasiyana nezvimwe zvandinonzwa pamaconfession zvekuti zvinenge zvichishungurudza zvichiita sei. Ende zvidhoma zvekwedu ivo vanototi hanzi zvakatongofanana nemidzimu yedu, ndizvo zvinototichengetedza. Kunyange zvedu tichienda kuchechi mukoma, mukationa tichinamata kudai, amai vangu vanokwanisa kutotsanya kana kutoenda pa40 days and 40 nights vachitsanya nevamwe muchechi, but ivo vatori munhu atori nezvikwambo zvake. And kana tiri kuchechi kuya nekudawo kwekuti I come from a very wealthy family, vabereki vangu ivo vanotopiwa respect. Saka izvo kana zvichitaurwa zvinonzi zvekwedu hazvina kufanana nezvinoitika mune dzimwe mhuri. Hanzi isusu madzitateguru edu hanzi vaizvishandisa zvinhu izvi, but izvo manje zvakabva zvazotanga kuzvarana uye zvichikura. Ende mudzinza rekwedu kutori nemapastors mukoma. Kune vamwe avo vandichati Pastor Murwira, not his real name, vatoriwo nezvavo zvikwambo, but izvi havazvishandise kupefuma mamiracles kana kuita sei. Sekuru vangu ivavo vane imwe mari inotyisa, vanoitawo zvemamines, vane mamines avo egold, vane imwe
mari inotyisa zvekuti mukadzi wavo anongogara ari kuDubai as if she is now a citizen weko kuDubai ikoko, ende vanotomira pamberi pechurch vachitoparidza vachitoita sei, but kumba kana kuti muhomwe mavo vanenge vatori nezvikwambo izvo zvavanenge vainazvo. Dzimwe nguva mukomananshi pamba pedu tinokwanisa kutomboita mapira, but kana tichiita mabira aya haparidzwe mbira kana kuita sei, kuitira kuti vavakidzani vasazozviziva kuti pamba pedu panenge pachitoitwa bira rechivanhu. Panokwanisa kungoridzwa masongs, but masongs aya anoridzirwa pasi pasi zvekuti no one will even know. Zvinhu izvi mukoma zvitori nemachira azvo azvakatengerwa, uye chimwe nechimwe pazvikwambo izvo zvandakaudzwa kuti ndezvemumhuri, hanzi chimwe nechimwe chakatofambirwa chikatonogadzirirwa matare acho kuitira kuti icho chisazotsamwa. Uye zvekare amai vangu vanogara vachindiudza ivo vachiti, sezvo iwewo uri mukuru, even though uri musikana, but ndoda kuti tuhanzvadzi twako utwu kana twazokura unge uchizotudzidzisa kuti izvi ndo zvinokonzeresa kuti mumhuri tisaziva chinonzi urombo, nekuti izvi ndizvo zvatinoshandisa. Mukomananshi, ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Hanzi idzi ndo dzainge dziri tsika dzemadzitateguru edu. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hanzi isusu zvedu zvikwambo zvakasiyana nezvimwe zvezviya. Hanzi zvedu isusu zvinotoitirwa chivanhu chacho kuitira kuti zvinge zvichititsvakira mari. Hanzi amai vangu kana mukavaona vachitsanya, you won't even believe kuti vane zvikwambo. Hanzi amai vangu vakandiudza kuti zvinhu izvi ndo zvinotitsvakira pfumi, saka zvinofanira kuti zvinge zvichipiwa zvazvinoda zvichichengetwa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Ndekedzei vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So mukoma, confession yangu yakamira sekudai. Inini ndakazorambana zvangu nemurume wangu, but ndoda kungotendawo Mwari kuti by the time apo pandakazotora that painful decision yekuti ndinge ndichizorambana naye, at least after that was when he got arrested. Zvakaitika mukomananshi ndezvekuti nemurume wangu tainge tichigarawo zvakanaka ende taishandawo mumaplot. Murungu watainge tichishandira aitida mukomananshi, but murume wangu zvaakazoita ndezvekudai so. Murungu akati abuda, sezvo vainge vari vanhu vekuti vaifarira kuenda kumavacation, then iye murume wangu akabva azotaura nemamwe mafriends ake. Izvi akazviita in secret. Hamene kuti akaziva sei kuti mumba memurungu mainge muine safe. Vakabva vazopinda nemuceiling ndokubva vazonopinda mubedroom, vakabva vazotora safe iya. Zvino vakati vavhura safe ndopa vakabva vazofind out kuti safe iya yainge isina mari yakati wandei. Mari yavakangowana musafe muya yainge ingori 15,000 apa vainge vari 4. Vakabva vazogoverana kamari kaya mukomananshi. Murume akati achiuya nemari, munoziva kuti ndakachema ndikabva ndati, iwe right now on a monthly basis kunyange zvikanzi tiri kupiwa mari shoma, but mari iyi yawauya nayo handiti itori shoma here than mari iyo yaunopiwa nemari yandinopiwa kana tikaibatanidza. So why have you risked your job? Iye akabva azoti sezvo vainge vatovhura safe iya there was no need for us to keep on staying there because taikwanisa kuzosungwa nemapurisa. Usiku hwacho ihwohwo mukoma ndakabva ndazonzi nemurume taitofanira kutoti tinge tichitoenda kulocation. Takasiya zvose mukoma, takangotora mapassports edu, zvimwe zvose takasiya ndobva tazoenda tikabva tanotsvaka imba mulocation. Takati tava kugara mulocation, murume wangu haana zvaasina kuita, like haana mhosva yaasina kupara muno muSouth Africa. Akafamba navo vakomana ava vemakopa. Munhu aibuda kana kuma 11 PM, munhu odzoka kana kuma 3 kana kuma 2 PM. Dzimwe nguva munhu aidzoka akaita kunyorova kudai, womubvunza kuti ko manga muripi? Saka ivo vaienda kunorova makopa cables awa mumaprazi. Ndakabva ndaona kuti upenyu uhwu hwandainge ndava kuraramiswa nemurume ndopaya pekuti
waizokaruka wangosvikirwa nemacid nemurume takabva tatanga kunetsana. Takati tatanga kunetsana kudaro hameno kuti vakaenda vakanoba mari kupi, ndokubva tazobva kulocation tikabva tatanga kugara kumasuburbs. Ipapo manje ainge ava nechimwe chikuru chavo, and I suspect kuti vainge vava kuita zvekuba motikari because aikwanisa kungobuda mukoma then paanodzoka obva azobuda zvekare. Paanodzoka aikwanisa kutodzoka akakubatira 35 kana 40,000 in one night, but mukoma with everything that he was making all that money, ndikaroorwa ndikaitwa sei, bhudhi vangu vakatengerwa motikari, but I walked away. Mukoma hama dzangu dzakanditi inini ndainge ndiine shavi rechihure neshavi rehurombe, because now murume zvaainge ava kuita mari, I had chosen to walk away from him. But in that moment ndakabva ndazongozviudza kuti no, zviri nani kuti ndinge ndichingotiza neupenyu hwangu. This was when he came back home. Akati auya kudaro, saka akabva azozama kuzviwachira hembe dzake, akabuda akapfeka worksuit iyo yemukoma akazodzoka nayo, akabuda akapfeka worksuit. Paakadzoka ndakabva ndaona kuti ainge achinja hembe, saka I was very curious. Early in the morning ndakabva ndatanga kuita mathara cleaning, ndikabva ndazoona kuti kuseri kwewashing machine kwainge kuine jacket reworksuit rainge rakazara ropa. Handina kana kumbomubvunza, ndakangoridzosera kuseri kuya kwewashing machine ndokubva ndatanga kutorongedza zvinhu zvangu, iye achitofungidzira kuti maybe ndiri kutongoitawo thara cleaning, but iye akati achingobuda neniwo ndichitongotorawo mari yainge irimo. Ndakamutorerawo mari yainge ichikwana iyo kuita 38,000, ndo yandakabva ndazodzoka nayo kuZim. Then akabva azotanga kundifonera, achifonera hama dzangu achindibvunza kuti ndainge ndichadzoka. Akabva azotanga kundifonera mukoma, ndikabva ndamuudza chokwadi chemahara, ndikabva ndati ndainge ndisingachakwanise kuti ndirambe ndiri mudzimai wake. Ndokubva tanetsana paya achiti ainge achida kuti ndinge ndichimupa mari yake yandainge ndamubira. Mukoma nashi, it was about 3 days later when I had arrived back home. Vabereki vangu vakapopota vachitomukurudzira kuti ange achiuya kuzonditora. Mukoma ndo patakabva tazonzwa zvichinzi ainge asungwa. What they did was that they had tried to rob this other man, then ndokubva vazopfura murume uya. Unfortunately futi iyi ndiye akazoonekwa ainayo, saka mamwe maSouth Africans avo ainge achishandidzana nawo, vamwe vacho I think kuti vakazobuda zvavo, but iye is still in prison and I have never visited him. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndinoshandawo samaid, but mukunoshanda samaid kudaro dzimwe nguva unomboshungurudzwa zvekuti unoshaya kuziva kuti wozvifambisa sei, ende chinhu chinorwadza kuti umwe mukadzi anokwanisa kuti panguva iya yekuti anenge ari kumaperiods then obva angosiya mapads ake nechipfeko chake chemukati, zvezviya zvekuti anenge achitongoda kutongokushotesa. So ivo madam boss vangu ndo zvavainge vachiita, like vaiwanzokuzviita mazuva aya ekuti maybe unenge waita mistake vakakutuka, then kana vakazoenda kumaperiods vaibva vazotozviitira izvozvo kuti vange vachikushotesa, ende vaitokuudza kutoti kubedroom uko hakuna kumira zvakanaka sisi, so it's your choice, it's either tinokwanisa kukupai mari yebhazi modzokera zvenyu kumusha, obva vatoseka paya. Ende dzimwe nguva vanenge vachitotaura zvavo nemafriends avo vari pafoni. So ndakazoti nerimwe zuva ndikabva ndati but mother ava vanojairira. At that time ndainge ndava neimwe friend yangu uyo wandainge ndava kuwirirana naye, saka iye anooneswawo. Ndikabva ndazoti ndainge ndichida kuti ange achindiitirawo minamato yekumadokero, akabva ati iye pachezvake ainge asingakwanise kuti ange achindiitira munamato iwoyo wekumadokero nekuda kwemweya uyo unoshanda uri paari, but akabva azoti aikwanisa kuzonditsvakira umwe munhu wekuti
anokwanisa kuzondiitira munamato wacho wekumadokero. Zvadaro mukoma Nashe akabva azondiudza kuti ainge akasangana neumwe mukomana aikwanisa kuzondibatsira. Takabva tazoenda kuya mukomana wacho akabva azondiudza mari iyo yaainge achida. Ndikabva ndati no pressure. Month yakazoti yasvika ndo pandakabva ndazoudzwa kuti kana ndaikwanisa kuuya nechipfeko chavo chemukati then ndaikwanisa kuitirwa munamato wacho wekumadokero. So this was easy. Ndakavamirira zvangu kusvika vaenda kumaperiod, ndokubva ndaita hangu musikanzwa ndikaita ustubborn wekuti ndakangoregedza kuita zvimwewo zvandaiziva kuti kana ndikasaita chakati vanokwanisa kuzobhoyekana. Mother yakapopota ikapopota ndikatoti ndobva ndakumbira ruregerero. Zvino vakazoti vari kumaperiods vakatongosiya mapads avo uye zvekare nechipfeko chavainge varara vakapfeka. Ndakangozvitora zvinhu zviya semazuva ose ndikaita sekunge I was going to wash the underwear. Mukoma Nashe ndakabva ndangotora underwear riya ndikabva ndariti muhomwe ndini uyo, ndikabva ndaenda kumba kwavo madzibaba vaya ndikabva ndaitirwa munamato wekumadokero. Ndikabva ndanzi ndinge ndichibayirira tsono. Ndakabayirira tsono iyaya ndokubva ndadzoka zvangu nacho chipfeko chaichiya kumba ndokubva ndazochiwacha. Mukoma ndakazoita mazuva anokwana iwo kuita matatu chipfeko ichi ndiinacho muspare bedroom umo mandinorara, then ndainge ndakachiisa pasi pemattress ndakabayirira tsono iyaiya. Ndakazochiburisa after 3 days ndokubva ndachiaina ndikabva ndazonochirongedza. Kubva ipapo kusvika pari zvino mother iyi inoita kuoneswa chitsvuku nemurume wayo. Mungati kuhura ikoko here kuri kuita murume wacho? Mukoma anohura zviya zvekuti anosvika nemagirlfriends pamba. Dai kwanga kuri kunzi ane girlfriend 1 taiti zvimwe kuda. So far vakadzi avo vandaverenga vanouya navo pamba, haapindi navo mumba kana kuita sei, vanongouya zvavo wobva vapaka motikari yavo. Anowanzokuzviita zvinhu izvi maybe kuma 6 p.m. then anobva atongouya nehure rake wobva vatongogara mumotikari vachiita nyaya vachiseka vachiita sei, then kuma 8 anobva atoperekedza girlfriend riya then ozodzoka maybe komba kuma 12 kana kuti kuma 1 am. Unozonzwa zvino shasha dzava kutukana. Ndinenge ndongoseka zvangu. Ndizvowo zvandakaita izvi mukoma Nashe. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu avo mucomment section. Vanzvadzi, I know kuti munopota muchitukwa namadam boss venyu, but even though vachikutukai vachikushungurudzai vachikubatisai zvipfeko zvavo zvemukati, but I don't think kuti zvamakaita izvozvo zviri right zvekuti munoenda kunoitira umwe munhu munamato wekumadokero. Just imagine kuti vachinetsana kudaro handiti then one day vobva vaurawo kana nemurume wavo. Zivai kuti the moment that she dies she will know kuti chakakonzeresa kuti ndinge ndichizofa munhu uyu akaenda akanondiitira minamato kumadokero. Mobva matoziva kutoti unenge utori mweya wengozi iwoyo unenge watosimuka. So I think what you need to ask God for forgiveness, then you repent, then moenda kuna madzibaba kana zvichiita vonorivhesa minamato yacho iyo yavakaita yekumadokero. Ngativabatsirewo mucomment section vanzvadzi vedu ava.